Masikati akanaka, tadzokazve iri Sunday zvekare panguva dzamasikati tichitenda Mwari nekuda kwekutichengeta pamazuva iwo ano atiri kusanganiswa tiri mudzimba. Kune vamwe vane mabasa okuti havagoni kuregedza panguva yakafanana iwaya nemazuva iwaya, saka varimo mumabasa mavari, vamwe vari mudzimba. Vazhinji ndiri kutarisira kuti iko zvino izvi vari mudzimba mavari kutiona vari. Ndichakumbira kuti ngoita chinhu chakanaka masikati ano. Before we pray, ndoda kuti ungobaya ukatarisa pazasi pe image iri kubuda kana kuti video iri kubuda, pane button rakanzi share ripa Facebook, wobva wabaya pakanzi share kuitira kuti vamwe vakwanise kuzoonawo nekusangana nevhangeri yatapuwa naMwari masikati anhasi. Takazorora zvedu tiri padzimba kudai, Mwari vachipotiitira zvakanaka. Ndikutenda kuti God has got a word for somebody this afternoon, and that person could be you. So I would urge you, if you are tuning in, to stay with us until the end of this broadcast. It won't be more than 30 minutes. It's a short broadcast, but I believe by the grace of God you can actually sit and watch. If there are any people that you feel they also need to be part and parcel of this broadcast, please just share with them or tag them, write their names on the comment section if they are your friends, so that they can also be brought into the broadcast. We want to thank God. Toda kutenda Mwari zvakanyanyisa. At the same time, tisatanga zvekare kupinda mushoko redu, ndoda kuti utsvage mumwe munhu waunongofungawo kuti angaitire zvakanaka nevhangeri irori, wobva wamushera. Ndichakumbirisawo zvekare kuti if it's fine by you, you may also let us know where you are watching us from, so that even when we pray, we also declare territorially nyasha dzaMwari even in that area, nemweya inotevera vanhu vari munzvimbo iyoyo kuti irege kuwana simba pamusoro pako. Shoko redu remasikati anhasi, before I pray, regai tibve tamhanya pariri. Tinoriwana kubva kubhuku yaIsaiah chapter number 51 verse number 1. Also let us know as well if our audio is very clear. Muri kunzwawo here zvakanaka? If there are any hiccups with the audio, just let us know on the comment section right now. Motiudza kuti zviri kunzwika here uye kuti zvakamira sei. Mwari vachitiitira nyasha. Isaiah chapter number 51 verse number 1. Ndinoona pane musoro wataisa unoti ndibatei zvakare. Pane mumwe musoro wataigona kuisa ipapo wokuti rangarira pawakabva kana kuti ndibatei zvekare. Rangarira pawakabva kana ndibatei zvekare. Isaiah chapter number 51 verse 1 inoti, listen to me, you who pursue righteousness, vanoita mutsimba kutsvaga kururama kwaJehovah, and those who seek the Lord, kureva kuti Mwari vanototsvagwawo. Look at the rock, or remember the rock from which you were cut. Rangarira dombo pamakatemwa, and the quarry from which you were hewn, negomba remugodhi pamakacherwa, kana negomba ramakacherwa. Rangarira dombo pamakatemwa negomba pamakacherwa. Ndo shoko ratinaro masikati anhasi. Dai Mwari vatibatsira. Ndichada zvekare kuti tawanirwa nyasha tiende kuna pane pandiroda kuti titarise apo Jesu vakatarisa ndokucheuka pamazuva ekunge vakunofa, ndokucheuka ndokutarisa Peter. Luke chapter 22 verse number 62, and the Bible says, and he went outside and wept bitterly. Verse number 62 ya Luke chapter number 22, wakabuda kuenda panze ndokunochema zvine simba. Now I want us to pray. Baba vatiitire zvakanaka. Jehovha, tinokutendai nekuda kwezwi renyu masikati ano. Tinotenda kuti nyasha dzenyu Baba dzakatiringana. Tinotenda kuti mumwe nemumwe ari kuona Baba, ropafadzai mweya mumwe nemumwe anesu masikati ano, mweya mumwe nemumwe ane chaari kuteerera, ane chaachanzwa. Speak unto a situation, address a situation, level a mountain, level a valley for somebody. Let this word be the word that somebody was waiting for in their lives.
let it bring the turnaround that they've been waiting for. I pray, mighty God, that you release your spirit even upon us and upon the listeners, so that we are able to be convinced by such a word. Nyasha dzenyu dziwanzwe pamusoro pedu muzita rababa remwanakomana ramweya mutsvene, muzita rajesu unogara nokurarama nokusingaperi. Amen. Now, ndiri kutenda kuti kuburikidza nemunamati iwoyo Mwari vane chimwe chinhu chavanoda kutiitira. I want to believe that God has got something that he wants to do for us. Now, regai tidzokere mushoko redu. Shoko rareva zvakanaka, rikatirangarira dombo pawakatemwa negomba pawakacherwa. Aya akanzi mazwi ari kupiwa vanotsvaga chiso chaJehovha, vanotsvaga kururama kwaJehovha. Now, continue. If you are watching us, please continue to share. Ndokuda kuti tinyatsopinda mundima yedu vamwe vese vauya vandiri kuona vari kuuya. Thank you so much those who are coming through. Thank you so much those who are coming through. It's quite an exciting word, I'm telling you. Tiri kumba kwatakazorora kwatakagara, toda kunyatsoita mbichana. Tiri kumba kwatakazorora kwatakagara, kune nyasha dzatinenge tichitsvaga kuna Jehovha. Hongu takakwarantainwa, takapiwa malockdown nekuda kwechirwere chekorona ichi, kuti tiedze kudzivirirana, kuti tisapomerana, nekuti chibve pane mumwe chienda pane mumwe. Asi tinoda kutenda Mwari kuti kunyange zvakadaro, ndinofarira Paul paanotaura kuna Romans chapter 8, zvese izvo zvikuitika kwazvo zvinobatirana, all things work together for good, kune avo vanoda Jehovha. Kureva kuti kuna vanoda Jehovha, even when you are in quarantine right now, kune zvazvakanakira kunge uri muquarantine. Kune vanoda Jehovha, kunyange mota chaiyo ikaponja vhiri ukamira padivi pemugwagwa ukaita 2 hours uchimirira help, kune vanoda Jehovha vanoziva kuti pane zvazvakanakira. Everything will work together for good. Zvichabatana nezvozvo kuti zviite welcome together for good for them that love the Lord. Ndoda kutenda Mwari kuti, ndiri kungotenda kuti even kumba kwatiri mazuva iwanaya kune zvazvakanakira kunge tiriko ikoko. Ndo zvatoda kuburitsa nhasi. Chimwe chezvinhu zvandakadyarwa pamweya wangu naMwari over this is the right time to correct our relationship with God, to move ourselves closer to God, kuzviswededza zvakanyanya kutsvaga chiso chaMwari nekuzviswededza zvakanyanya kuenda pana Mwari. Munoona, sometimes interactions, remember what I talked about connections, right and wrong connections the other time. Sometimes interactions dzinoita kuti zvimwe zvinhu zvirege kuitika nenzira yazvinofanira kunge zvichiitika nayo. So dzimwe nguvawo zvinogona kuitika kuti uri wega, uri panzvimbo yako wega nemhuri yako, kana uri 1 kana muri 3 kana muri 4, muri pamunenge muri papo makaungana muri mushoma imomo, Mwari vane chavanoda kutaura even unto you in that particular time. I've seen a lot of people who have been writing to us. I can tell you and I can testify this by the grace of God. We have been doing my live view up my Facebook, my YouTube and so forth. We've been teaching, we've been preaching and so forth. But I can tell you the response that we've been getting from people over these few days is huge. It's awesome. I know one of the sermons that we preached last week, in over 3 days, it had been viewed by over 100,000 people here on Facebook. And that has not happened to us before, because people probably are busy doing other things. But here is an opportunity. And then this time when you are locked up, when you are home, is a time for you to review your relationship with God. Ipapa ndekamwe kamukana, pane kamukarombo kataimba katoimba kanonzi mumwe mukanazve wekuti timunamate vana baba tapiwa mumwe mukanazve wekuti timunamate. No, when you go through that is the song that has been going through my head over these days. Even if you want to pray and fast, vamwe vanositi kana ndikatsanya ndichienda kubasa, unozoti wasvika kubasa woita zvimwe zvinhu, and then this is the right time to seek the face of the Lord. And Isaiah is saying, for those who are out to pursue righteousness,
Rangarira dombo pawakatemwa. Rangarira gomba pawakacherwa. But the Bible is not a book for mining. Kutemwa kwedombo nekucherwa kwegomba has got more to do with mining than any other thing. But this is the book that speaks to our souls. This is the word that speaks to our spirits. Which means kuti pane chakavanzika chiri kuseri kwemining iri kuburitswa pana. Ukaona pakunze vari kutsvaga Mwari, vari kutsvaga chiso chaJehovha, vari kutsvaga kururama, bobva vanokandwa ku a certain type of mining yekuti remember the rock from which you were cut from, and remember the stone from which you were hewed. Unobva waedza kuda kuita mubvunzo wekuti nhai Mwari, isusu tiri kutaura zvemweya yevanhu vari kutsvaga, but imi maakutaura zvekutemwa kwematombo. Tiri kutsvaga zvemweya yevanhu vari kutsvaga kururama, maakutaura zvemakomba anoda kurangarirwa nematombo paakacherwa. Zvotiudza kuti kune chimwe chinhu chiri kutaurwa nescripture chatinoda kubata masikati anasi. Remember, shoko raMwari parinouya, Bhaibheri rinotaura kuti hariburuki kwatiri risina charinoda kuita, ende harigoni kudzokera risina kuakambilisha zvarakatumirwa. Peter, zvinonzi ndokubuda panze ndokuchema. Chii chachemedza Peter? Peter ari kuchema kuti ziso raJesu ramutarisa panguva yekunge jongwe rarira. Jongwe rarira Peter ndobva atariswa neziso raJesu. Peter ndobva angofunga mazwi akanga ataurwa naJesu asati akuenda panguva yekunofa kuti uchandiramba katatu jongwe risati rarira kamwe. And when Peter remembers that, he goes out. This is what I like about Peter. He goes outside and the Bible says he wept bitterly. And then one day after zvese zvazoitika Jesu arovererwa nekudi, Peter ndokudzokera kunashe, Ishe ndokuuya kwaari because of his contrite heart yekungofunga kuti Mwari, pane zvandakaita zvandakakukanganisirai, asi unlike Judas I will come back to you after weeping and say, remember me, touch me again, oh Lord. And this is our message for this afternoon. Wakagara uri kumba, ndoda kuti ufunge. Today what I want to do is to give you a challenge for a whole week. This whole week uri pamba ipapo pauri, just think about the golden days of the old, when your relationship with God was super fine. Une mazuva awakagara ukanzwa izwi raMwari, ukaritenda, ukaritevera. Pane misi yawakanzwa kubata kwa Mwari mulife yako. Vamwe vaikwira makomo vachimudana, vachiona maanswers zvichiitika. Une mazuva awainamata iwewe zvaunotoziva kuti chero vanhu vaive nemaprayer request, vamwe vacho chero usiri mufundisi waigona kutonzi mufundisi nekuda kwokuti waiva munhu anga ari so soaked in the word of God. And these days, dzimwe nyika dzakapiwa 21 days, 14 days, and so mazuva iwaya ndikuda kuti wiki rino upinde muchallenge iyi. Think about the golden old days when you were in a great relationship with God. Imbofunga mazuva aya waiti ukaona zvaoma utauri nemunhu zvawakuita mazuva ano izvi, kuti ndoda kuwapedzera, ndoda kuti une mazuva waiti chero munhu akakudena, so you would keep quiet and you would take it up to the Lord. Mwari ndo zvavari kutaura nemuprofita Isaiah. Havasi kutaura kumainwa kwemugodhi, vari kutarira mwoyo wako pawakabviswa. Kristo pavakakuda, vakakudana, wakatendeuka, wakamugamuchira. Mazuva aya wakanga uri muscripture union, uri kuchikoro, uchiti ukasimuka ukaimba nemisodzi yaibuda. Rangarira iwayo. Isaiah ari kuti rangarira kwawakabviswa naMwari. Just remember the days when you were somewhere and things were not working well, and then you would call upon the name of the Lord. Mwari vobva vakutora vokuendesa pane chimwe chinzvimbo kana chimwe chidano chawainyatsonzwa kuti panapa ndadedza Mwari, and then you begin to see answers and testimonies coming upon your life, and these days you feel very weak. Rangarira mazuva waiti chero pakati peusiku 12 o'clock iwe waimuka uchinamata, ende waitomutsa vamwe vanhu kuti mukai tinamate.
Rangarira mazuva awaiti chero even ukasumuka kuda kuti uimbe even pane vanhu chaipo, wega wainzwa rimwe simba rokuti zvinezvi chero kada kuti ushaure unozvishaya kuti ko simba iri rakaenda kupi. Ndo zviri kutaurwa naMwari kuburikidza nemuprofita Isaiah. Rangarira dombo pawakatemwa. What were the conditions and the environments dzawakanga uchirarama madziri? Look at where you are right now. Rangarirawo the grace of God upon your life, where God picked you up. Kuna ana Mephibosheth vari pakati pedu apa vakarangarirwa from certain situations. Paya panozonzi ana vakutaura voti muri Mwari vanosimudza marombe kubva muguruva. Kune umwe munhu akanditeerera iko zvino uri kutonyatsoziva kuti life yako pairi apa hapazivo payakanga iri. You were flying high, you were going somewhere, and unonyatsoziva kuti wainzwa Mwari zvakati nyanyei. And panguva idzodzo waiti chero kada kuzvipa mazuva okutsanya nokunamata iwewe, wainamata ma21 iwewe, wainamata ma14 days, wainamata 7 days, waipirowa 3 days prayer and fasting absolute. Zvinezvi ukangogara 3-4 hours wakutongonzwa kuti dai ndachingotya zvangu, and you cancel all the fasting programs and all the prayer programs that you are having. There were times when you were participative even in church. You would go there, unosvika autangirwi nemunhu ndiwo waitanga kusvika, and even wasvika unonyatsoziva kuti madepartments waibata, waimhanya waita icho waita. Ipapa pane munhu wandiri kutoprofita upenyu hwake, waibata muchechi vanhu vaitokuziva kuti sister Ningi, kana vakanga vasvika zvinhu zvinofamba, brother Ningi vakanga varipo zvinhu zvinoendeka. But mazuva ano you go and sit right at the back, unongonogara pabhenji, so mweya wako uchikuudza so uri mukati vhangeri chitaura. Kana vamwe vanhu vachita zvimwe zvinhu unenge uchitarisa uchiti mazuva edu ataizviita isusu we were doing it better than they are doing. Unonyatsonzwa nesimba racho. Vamwe vachiimba mapraise and worship matimu, uchiteerera praise and worship ichirova music, unenge uchiti akomana apo dai ndandiripo ini ndaiita izvo, isu taimbopfuura apa, isu taimboita ichi. Zvakaenda kupi mwana waMwari? Rangarira dombo pawakatemwa, rangarira gomba remugodhi pawakacherwa. Mwari vakakubvisa kupi paupenyu hwako? Right now you are watching me, some of you are watching me from overseas, you are watching me from the comfort in certain conditions, even in certain homes, certain types of couch, certain type of environment. Izvo zvizvi kana chaunoda, even vamwe vari lockdown kuda, iwewe unotonyatsoziva kuti situation yauinayo nezvinhu zvauinazvo. Pamakore wakanga uri kunetswa navanhu, uri kureverwa makuhwa nevanhu, uri kunyimwa support nevanhu, uchienda kuna Mwari uchinochema, Mwari vachikuitira, vachikusimudza zvishoma neshoma. Nepawariko zvino unonyatsonzwa kuti Mwari pane chavakaita mulife yangu. But where is your prayer life? Where is your relationship with God? These days dzatapiwa ndedzekuti tiite reflect. Time iyo ino yatapiwa ndeyekuti titarise upenyu hwedu, tidzokere pana Mwari. Peter wakafamba naJesu. Remember Peter achitaura madzikoma ake achidedza vanhu achinda akatomboenda naJesu kuna mai vake vachirwara vakanonamatirwa. The Bible says she had fever and she was healed. Remember Peter achimhanya patime yakanga Jesu achifamba pamusoro pemvura, vadzidzi vese vasina faith. Peter ndiye ega unoita faith yokufamba pamusoro pemvura. Remember Peter, even when there are times when he would give answers that were shocking and surprising to the other disciples. Kuti anozviwana kupi murume uyu? Onzi naJesu vamwe vanhu vanoti ndini anonzi ndimi John, ndimi ani Eria makadzodai, vachitsanangura zvese izvi kurangarira zvaanga atadza. And after that he reconciles himself with God. Nhasi ndiri kuda kutaura newe hama wakadzokera kumashure, mushure mekunge waimboitira Mwari zvinhu zvakakura. Wakadzokera mumashure, mushure mekunge waimbobata muimba yaMwari zvine simba. Wakadzokera mumashure, mushure mekunge waimbonamata. Probably there are things that happened in your life. Probably you were disappointed by people, you were rejected by people, you were let down by people, and you felt kuti zvekunamata zvinenge zvine vamwe, ini handifani kunge ndichipinda mazviri.
I want to talk to you and I want to challenge you this week. As you are sitting at home, think about where you came from. Rangarira dombo pawakatemwa. Rangarira gomba remugodhi pawakacherwa naMwari. Just look around you, look at your life, where God has taken you to. Yes, you might be crying, there are coronas, you might be crying, kunenzara, you might be, but look at where you are right now and where you were. Wakarasiswa na vanhu, hauna kurasiswa na Mwari. You were let down by people. There are people who said things about you. There are people who failed to help you. There are people who actually tried to bring you down, but there were people. God has been God and faithful to you in your life. Rangarira dombo pawakatemwa. Rangarira gomba pawakacherwa. Like Peter, toda kuchallenge umwe munhu this week. Think about what you used to be in the presence of the Lord. Think about the things that you used to do in the presence of the Lord. Think about your relationship with God before this time and this season. And some of us, I don't know why, God has blessed us with so many things, even materially. But the more God has continued to bless us, the less we have become involved in activities that include God. Why is it that mazuva awakanga usati waane mota dzawanadzo nezvimwe zvauinazvo izvi kana imba kana chiine vana kana murume kana mhuri kana mudzimai kana, why is it that mazuva iwayo you were so serious about God? Muchiri kuzikana usana brother ningi imimi musati mava nababa, inda wakazodzokera mumashure waababa, but when you were brother you were very powerful for the Lord. Remember the days when you would even sacrifice your time, when you would even sacrifice your finances, when you would even sacrifice the programs just to be with God. Iye zvino kukanzi kuri kuendwa kugomo kunonamata unoenda here iwe. And why? But ndiwo waimbo champion yekutungamira vamwe kuti handei tinonamata kugomo. Rangarira dombo pawakatemwa negomba remugodhi pawakacherwa naJehovha. It is the right time for us to reflect. Inini ndiri kungofunga kuti panonopera mazuva ana COVID aya, vanhu vazhinji vanofanira kunge vadzokera kuna Mwari. Ngatidzokere kuna Jehovha. Dombo, utiziro hwedu iye oga ndiye unogona kutiitira zvatinoshuvira paupenyu. Ndinokumbirisa hama yangu, I want to beg you to spend the week thinking about these things. There is somebody who has even gone to an extent yokuti kana kuchechi kwacho hauchatoenda because of things that happened around your life. And even when I do a call at the end, ndichada kukumbirisa kuti wese akada kana uri kungonzwa kuti level yawakambosvika yekunamata hausisiri pane iyoyi, you are the person that I'm talking to. You could actually have been going higher instead of going down. What happened to your life? What happened to all the prayer sessions that you used to do? What happened to all the contributions that you used to make to the ministry, to the work of God? What happened to all the things that you were doing in life? You know, you were somebody who would sacrifice even your airtime to call somebody and pray with them. What is happening with you now? Rangarira dombo pawakatemwa. Rangarira gomba pawakacherwa naJehovha. And some of us, we came from certain backgrounds. We don't even want to repeat that. We don't even want to go there. But God remembered us and plucked us out. Some of the people who have been plucked out, look at some of the friends that you had 15, 20 years ago. Look at some of the friends, people that we gathered around, and look at where they are now and where you are. Don't you think that God has been gracious to you? Don't you think that God has placed His grace upon your life? Look at others where they are and look at where you are. Imbofunga weizvozvo. Haufungi here kuti Mwari vakakuda kuburikidza naKristu Jesu. Vakakurwira, vakakudzivirira, and He plugged you out. You know, there are certain people who are watching me right now. Vakanga vari even in relationships that were bringing them down. They were crying and mourning each and every day. But God remembered you. There was a turnaround and you are now somewhere. But rangarira kuti mazuva iwayo awaichema, awainyorovesa pilo nemisodzi. Mazuva iwayo waitsanya iwe nokunamata. Mazuva iwayo waitsvaga chiso chaMwari zvakanyanya. Mazuva iwayo waipinda mumaprayer programs, macell groups waienda iwewe. Mazuva iwayo waiti ukati gare gare wokumbira vanhu ndinamatire hama dzangu namatire hama dzangu. Zvakazoenda nekupi kubva zvino pazvakangonaka mulife yako?
rangarira dombo pawakatemwa negomba pawakacherwa. Isaya unodaro. Hama dzangu, nguva iyi yatakagara mudzimba ngaive time yekuita reflect. Handina mazhinji andiri kuda kutaura nhasi. I just want to challenge somebody. Take yourself back to that you who was an apple, the apple of an eye raMwari. Take yourself back to that you aizikanwa nenyaya dzekuda evhangeri. When did you last read your Bible? Kungoribatawo kungoriverenga kuti ndakuverengawo shoko ramandoda kumbonzwa. But rangarira kuti bhaibheri irorero mazuva awairi maka rakamakwa rakahighlightwa. Une nguva dzawaiti haupedze zuva rimwe chete usina kumbopindawo mubhaibheri rako woverenga uchihighlighta uchinzwa Mwari vachitaura. Even nehope dzako wainyatsoona kuti Mwari vari kushanya. But now you are dry. What happened to you? Rangarira dombo pawakatemwa. Rangarira gomba pawakacherwa. All the people who encourage, you know, kuti kune vamwe vanhu vekuti izvozvi upenyu hwavo akada kuverenga kuti life yake yakashandurwa sei, anotaura zita rako kuti dai vanga vasiri mama avo, dai vanga vasiri sisi avo, dai vanga vasiri budha avo, dai vanga vasiri baba avo. Izvozvi you are mentioned by people for the things that you did upon their lives to inspire them when you were so deep in the relationship with God. What do you think these people could now say when they look at what is going on in your life right now? Why don't you, my brother, my sister, as I conclude this, why don't you think seriously about this? Uri panguva ya uri. Why don't you take yourself back? Remember I said the other time kuti Mwari avachinje avasanduke vanoramba vari Mwari. Line ravo iro rinoramba riripo, rudo rwavo runogara ruripo. Isu tisu tinototiza kuenda kure navo. Mwari havatisiye, tisu tinotovarasa. Why don't we take this time to take ourselves back to God? Toti Mwari ndibatei zvekare. Touch my life. Touch me again. Make me who I was. Kuti thank you God. Tinoziva kuti corona chinhu chiri kutora upenyu hwevamwe and so forth, but thank you God that I'm still surviving, I'm still here. And I want to take this as an opportunity yokuti mandipa mumwe mukanazve wekuti ndikunamatei. Mumwe mukana wekuti ndigadzirise life yangu nemi. I know people are in homes, people are in houses. Vamwe vaisimboita zvekupfamba nekuita sei nezvi. You're back home and you are with family. Some of you are even watching me together as a whole family. Vana baba nana mai pamwe chete muri kundiona panzvimbo yandiri kutaura ndiri panapa iko zvino. Why don't you take that kind of life as your life going forward? Munamato wangu zvoda kuti Mwari itai kuti kamwe kaupenyu kamatiraramisa nekuda kwekorona kave kaupenyu keupenyu hwese. Tirarame kaupenyu ikako kusvika mazotishedza, kusvika nguva yamunotitora. Tiri so faithful in our relationships. Tiri so faithful to you. Tichinamata izvo ndikuona vanhu vari kuita maprayer programs morning, afternoon, evening, and it's possible, it's happening. Why don't we pick up that kind of life even after corona and continue to be in line with what God requires? Remember the Bible said this is the inheritance of those that seek him faithfully and diligently. Why don't we seek that kind of inheritance? I'm just challenging you. Handina zvakawanda zvandaya nazvo masikati anasi. Saka maona handina kumboverenga mavhesi akawanda kana ndangoti ninguya ndingochallenge munhu zvawakagara kumba kudai wadii kubva wangogadzirisa ukama hwako naMwari. This is an opportunity. Anytime anyone can go. Remember, hakuna munhu anoziva kuti musi wake wekuvigwa kana musi wake wekufa ndeupi. Nobody knows. And ipapa panonopera corona izvo zvitakatarisa kuti ndikada ndibvunze kuti vangani anofunga kuti they will not outlive this period or season yecorona unogona kushaya. Vangani anofunga kuti ane hama yake achatoviga nekuda kwecorona unogona kushaya. But let me tell you something. Anytime, anything can happen. But when it happens, why don't we just use this time to prepare ourselves? Even if I was telling a congregation last week, I said, even if God has said I'm going to go by corona, I will go. And I'm ready to go. Why? Because I've used this time to mend my relationship with God and come back to
to his glory. Ndichatenda zvikuru ndikaona vamwe vanhu vakutangawo kuenda kuchechi after period yelockdown iyoyi. Ndichatenda Mwari zvikuru ndikaona vamwe vanhu vakutangawo kuzvipira kuzvinhu zvaMwari after this lockdown. Ndichatenda ndikaona vamwe vanhu vakutanga kutsigira basa raMwari zvakanyanya after this lockdown. Ndichafarisisa zvikuru ndikaona vamwe vanhu vachipa matestimony. Musati unzi ngatidzokerei kuchechi, tasunungurwa kumachechi, ngatichienda chechi dzigozara nevanhu vachipa matestimony ekuti lockdown iyi yakandibatsira kuti ndigadzire ukama hwangu naMwari. Rangarira dombo pawakatemwa negomba romugodhi pawakacherwa. Ndiri kuda kuti Mwari vatiitire chimwe chinhu chakanaka masikati ano. I want to call upon somebody. Indapedza kukupa challenge yangu yesvondo rino, but I want to speak to somebody. Ndoda kuti mumwe munhu aone chimwe chinhu. Funga nezveupenyu hwako. Funga nezveupenyu hwako. Uye funga nezveukama hwako naMwari. Ndichipedzisa ndichipeta kudai ndoda kukusiyira a challenge. Kana uri umwe munhu wandataura kwaari masikati anasi, and you want me to help you, me and my team to help you. Nekuti hakuna chinhu chakakosha sekuwana vanhu vanomira newe panguva dzaunoita decision yokuti ndakuda kutevera Mwari. Hakuna chinhu chakakosha sokuti uwane vamwe vanhu vanongoti ngatinamate, ngatingobatsira naye. No one is perfect. Even ndiri pano ndotoda munamato wako kuti zvindende. Ndine zvimwe zvinhu zvandakanga ndichitongopindawo mazviri mazuva iwo zvandakaona kuti pamazuva elockdown anaya ndakunzwa kudzorerwa zvekare pandima naMwari yokuti basa raMwari ripfuurire. And I think it's the same with you. Kana uri kunzwa kuti this word was for you and you really want to go back to that life yekuda Mwari nekutya Mwari nokuzeza Mwari, ndoda kuti usvike pane imwe level yaunoti Mwari chindibatsirai. Ndisati ndanamata newe iko zvino, ndoda kuti zoti pande ndapedza broadcast ino, if you can be able to inbox me, our team will pick up your request, your prayer request, and they will help you. Vanokupa even ipapa pama comment section tichaisa a WhatsApp platform number yatiri kushandisa munguva iyo ino kuti tinamate pamwechete nehama neshamwari. Kana wakanga wakadzokera mashure zvokuti chero kuchechi hauchaenda kune zvinhu zvakaitika mulife yako, you are no longer praying, get in touch, let's help one another. Kana wanga wakadzokera mumashure maybe kuchechi uri kuenda zvako, but zvinhu zvawakanga uchimboita mazuva iwayo uri kunzwa kuti hazvisisiri izvo, get in touch, let's help each other, tibatsirane uri kwauri ikoko. Kana wanga wasvikawo pane imwe level yekuti unoti ini zvekunamata handichada and so forth, there are certain things that happen in my life, give us a chance to talk to you and pray together with you and let's see how it goes. Kana uri mumwe wekuti inini zvangu zvekunamata ndandisati ndatombopinda mazviri Kristu, handisati ndambogamuchirawo Kristu muupenyu hwangu, handisati ndambosvikawo pamwe panoti but nhasi ndangoonawo vhidhiyo iyoyi sezvo ndandisina zvekuita ndiri pamba ndikati chirega ndingomboonawo, but I want to make a decision yokuti ndimboteverawo Kristu saishe namuponesi, ndimboedzawo zvekunamata zvamunoita izvi. Inbox again and let's talk to you. Our team will pick up the request and we will talk to you and we will pray with you. 0027 7891 99381. Namba iyoyi tichainyora izvozvi manje panopera broadcast ino ichanyorwa pama comments. Pick it up, come to our WhatsApp platforms. We are turning all our platforms into prayer platforms as well. Tinechita music, tichita prayer and all. Nemasemonzi waya achiswa ipapo uchiwana kuramba uchirevive wa mweya wako. Kana if you also feel challenge ukuthi unoda kunge uri muboka rekuti there are some people vanokukurudzira pane chimwe chimbo chinoimbwa na mai pavanokota verse yekuti tine chaunga chevatumwa vanotikurudzira kuti vadikanwe. Handei from the book of Revelation. Tiri kunzwa chaunga chevatumwa vanenge makore vachisumuka vachiti handei, a cloud of witnesses. And we are saying uri wega zvinogona kurema, uri wega zvinogona kuramba, uri wega zvinogona kukuremera kuti zviitike, but uine vamwe vanokubatsira zvinoita. Just come forward and let's pray together. I know for this kind of an altar call hatisi muchechi mekuti vanofamba muye kumberi, but ndoda kuti ufambise mweya wako uye kumberi.
and talk to us, speak to us, inbox us, write to us, and let's help one another in this period. Ndichafara kuti panonopera period ino unenge wava as vibrant again as you were in the things of the Lord. Some of you were even preachers and you have stopped preaching. Some of you were even evangelists, you have stopped evangelizing. Rangarira dombo pawakatemwa, rangarira gomba pawakacherwa. God still wants you and God still needs you. You know, God has not created anyone like you. The whole world, billions, billions, takadai zvatakaita izvi. Hakuna munhu akafanana newe. And God still needs you because what you are supposed to be doing, kana zvikasaitwa newe hazvina umwe munhu achazviita nokuti Mwari vakakugadzira uri special for that. God needs you. God needs you. Rangarira dombo pawakatemwa, rangarira gomba pawakacherwa. Sapita, get into your closet, get into your prayer room, let those tears flow down. Cry before the Lord. He will give you another chance. Mwari vatiitire zvakanaka. Ndagofunga kuti season ino, let's speak about this word. Shall I pray with somebody? Lift your hands wherever you are. If you can kneel, you can kneel. I want to pray with you. Father, in the mighty name of Jesus, ndoda kunamata kwamuri masikati ano. Ndine hama yanga ichiteerera izwi iri ramandipa kuti tishare masikati anhasi. Batsirai mumwe munhu right now. May the Holy Spirit locate somebody to restore them to the days of their former glory, those days when they used to worship you, when they used to love you, when they used to do things for you in the kingdom, when they used to give even for your kingdom to support your work, when they even used to avail themselves for the work of the kingdom. Dzorerai mumwe munhu panzvimbo yake Baba, mumusimudzire. Dzorerai imwe hama panzvimbo yake Baba, muisimudzire. Dzorerai mumwe munhu Baba pane zvaanoshuvira agone kuitirwa zvakanaka, kudzorerwa paukama nemi. Right now Baba, kune vane moyo yakaputswa nevamwe, kune vane moyo yakadzorerwa pasi nezvakaitika masituations eupenyu. Aba tiri kutaura kuti muri Jehovha vanosimudza marombe kubva muguruva. Simudzai mumwe munhu Baba. Takaregererwa nevanhu vataida, takarasiswa nevataivimba navo. Asi Mwari tiitirewo zvakanaka. Rangarira imwe hama masikati anhasi. Remember somebody. Remember somebody. In this season yequarantine, in this season yemalockdown Baba, dzorerai hama zhinji kuukama nemi. Mweya Mutsvene atibatsire tidzokere pane zvataiva kare, tusimudzwe nemi, simba renyu ridzokezve matiri. We want to serve you like Peter. We want to serve you like Paul. We want to serve you. Thank you for the words in the book of the prophet Isaiah. We thank you, Father, for the reminder. We want to come back to you. Receive us, mighty God. Jesus, come into our lives and be the Lord and Savior of our lives and continue to be with us. Be with your church. Bless your church in these trying times. Save your people from this virus. Protect your people and heal them, Father, for you are God. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. Tinotenda Mwari. May God bless you. Go to the comment section. Get our WhatsApp platform. Write a message. Our team will pick it up and pray with you and help you to pray and help you even go back to the person whom you were before all these things that happened in your life. In the mighty name of Jesus, Mwari vakuitire nyasha.